Tungwarara prevails over Zimbabwean fake prophet. Saka pina mashoko kubuda panguva ino achionekwa kunzi aiwa po Tungwarara ari kuzama kumira nechokwadi pamusoro penhau iri kusekuleta yeprofesi aiwa inoonekwa kunzi inosiya Tungwarara ari pama1 achizvibvunza kuti munhu anouya necourage dzovaitaura mashoko anomudzikisira pasi anenge anombomira pai. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipina paindo yamakumi chamdanyira chiti after a con artist got his gamble wrong, he prophesied the presidential special advisor Dr. Tungwarara would fall. Everyone almost believed the self-proclaimed prophet until Tungwarara publicly denounced him. The public was eager to see what could happen next, and Tungwarara went on to secure a spot in the ZANU-PF Central Committee. The ZANU-PF National Commissar also announced that Tungwarara's presidential empowerment programs would proceed, showing the public that Tungwarara's influence outweighed the fake prophet's predictions. Today, Tungwarara is a central committee member, ready to continue empowering ZANU-PF grassroots. The public is doubting the false prophet's predictions about future leaders. If he failed to get Tungwarara's prophecy right, chances are high that his other claims are lies too. Ndo mashoko anomuda kupita panguva ino now yapo Tungwarara, a prophecy yakanzi awa is going to fall. But panguva ino tiona kuti Tungwarara akamboda sekuti asunga kudonha, but now he has risen imminently. And panguva ino ipo Tungwarara pane another source yatikamboverenga inoonekwa kunzi is now against that prophet. Now the angel dzerape tikuona kuti Tungwarara is also insisting kuti nhau iyoyo inyatsoinvestigatewa nokuda kwokuti this man anoonekwa kunzi ari kutaura pamusoro pehis downfall. Pene comment section medu dzafunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, muchita on the bell icon.